Why should you send the people to follow me? The government is cheuka kuti hapana imwe motikari iri kutevera motikari dzangu. Nekuda kwe kana mine nyaya ndauya ngati dzitaure. Kada kunjura ndauya futi ndura yei. Denza yachiwenga junior wei mumudzo mukoma no wewe. Auya. Lato kuenda chakuenda zvodzo rinouya. Ari pere ndenda enda ku office kwa munanga. Ona vachaura kuti ndauya kada kutura kill me today. Amen. Nekuti masiyewo anga pinde basa rekutera mfundisi iye itai dzamara asati awanikwa. Kana vachida kutera vanhu ngavatsvage dzamara adzoke kwete kutuma vanhu kutera chiwengo. Ine handina problem nemunhu handifambe nechombo because handamuvengi iwo ndovanoti ndiri muvengi wavo. I don't hate anyone. Amen. I only speak what God instructs me to speak. And I will do so without any fear on any or any reservation. I will go to his office. I will tell him, "Kana asipo nanga gwadau garapano shgavauya, dauya. Jirgo na kudipane wana garukundi aunta garukundi terrorizer. And for ngura ramanje in fear of politicians. Kuta ora shada tuma na mwana. Kana muda undura, yego kana watuma na nanga gwakundura." Kasadura ya nasi so duruna hende ndi kwa kisikuwa bosaku. Tuna watawo rauti. Pango mungudi shaya. Tati duye ndeka. Sia dauza mkatu wangu. Mkatu wangu da kweni. Kwa usara wa icheke tawa alas wa kanaki. Sinti mchifara kudeura ropa. Ili limirau ya hini. Deura ifutu. Anti munofarira zvekuuraya sitereki. Tauya kuti muntu urai. Asi ndakatotaura ida handisi kuzokuapologize. Zvandakataura ndezvechokwadi. Mwari haasi kufara neunhu wenyu. Munofanira kutotendeuka. Mukasateita zvandiri kutaurirai hapana chochinja. Akuzi kutonga nyika kwamuri kuitawo. Muri kutodzungaidza nyika.